mucherera tendai ndiwe thousand dzinga ndiyo changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekundipuma kumbavha ndoda kuti pane mombe ine mboo dzako kuti pane mari dara akutaura izvozvo nditendai mucherera achitaura muna dzingai 1000. Inini ndakasvikirwa nadzingai 1000 pamba pangu kuma 11 dzemanheru. Ndasvika pamba pangu vakanditi ndauya pana pashamwari ndikudawo motabheki yangu. Ndikati unoda kuti uda motabheki yako kwandiri zvafamba sei zvikanzi ndaanombo wakazara kuti iwe uri motabheki yangu. Ndikati zvikanzi tauya kuti titokutora tiende kubanza manheru anaya. Ndikati manyanya kuuya kwadoka ndigai ndidaidzochi ndidaidzowo vamwe vangu vanzwewo zvamuri kuita sei zvamuri kutaura ndobva ndadaidza vanin'ina vangu vairi vachibva vauya. Kwachitanga kubvunza tiwo sha zvawatiwo ndine motabheki yako umbo hwako urutiwo ndinombowo kuti ndiwo wakaba motabheki yangu uri papi. Ndikanzi inini ndakaenda kun'anga kuMozambique. Ndakaenda kun'anga 2 kuMozambique ndikakuona iwewe. Ndikazoenda imwe chete kuMalawi ndikakuona iwewe. Ndikati anyatsokudzokera futi kun'anga dzako idzodzo nonyatsoona kuti shuwa here ndini ndakaba here. Zvabva izvozvo vakati aiwa iwe kuti tichakusiya izvozvo hazvichaitika toda kuti tiende newe kubanza. Ndikati kana muchiti kubanza munenge muchirevero kana makuti muda kuenda neni kubanza nguva inei makuseni madiki ekuseni kana kuzaya kwakachena. Zvanzi izvozvi nguva hatina apa nekuti toda kudzokera kumabasa. Saka tirikuda tichitira motabhike kana yavati hazvisi kukwanisika. Saka ndakabva ndanyarara pandapowa ndanga ndadaidzwa waya mukana wekupindura. Wapindurana wakapindurana ningi wangu ndipo wakatanga dai munhu muri kuaccusana naye kuti tikupei this hour nguva ine manheru anaye kuti titi muri kuenda naye tokupei kuti muri kuenda kupi naye munhu. Saka ipapo ndipo pakavaenda kunofira nyaya yavo yekuti vakazotadza kuzobuda neni asi kuti ini ndakapa motabheki yavo. Zvabva ipapo ndakabva ndaenda kupolisi to be safe. Vanhu havondisvikira neusiku vachinditaurira nyaya motabheki. Ndakabva ndaenda kupolisi vandasvika vandaisa ripoti yangu kupolisi. Ndikazi ndichawadaidza vachauya kuno kupi nyaya dzedu. Inga nyaya yavo vakairipota wane kuno kumapurisa. Saka simba rekunanga pamba pako wakuruwana papi rekuti varikuda motabheki pauri. Zvazvabva vandaenda kwaishe Zengeni. Vandasvika vandanoturira nyaya yangu kwaishe Zengeni. Ishe Zengeni ndo vakazotirifira kuya kuno. Pasina kuzwisisa ndokuti kwakauya pamnailezi kumba kwavo akati kana zvakadaro ngatendei nezvi kubadza Kubanza. badza ndikukuiko Akubanza ini muchibvunza ini kuti kubanza kumuri kureva ini kuye. Akati kun'anga munenge nangu vakabvunza kuti n'anga yacho kana muchiti kubanza zvinoreva zvikanzi inopisa badza pamoto monzi batai badza iri rakatsvuka nemoto kana iwe usina mhosva hauchinaro kana wakadai ndo zvazvinoita. Ndomatsakanura vakandita. izvozvi kutaura pamusoro pedai ndingati inini kuda kwakaita motobheki yangu musi wa10 October gore rapera 2023. Motobheki yangu kuzobiwa kwayakaita ndakatanga nekutonatsa kutoona zvazvitori madziso mangu ini. Mukomana waya anonzi Tendai mucherera uyu akaswera pamba pangu kuno. Ndakatanga kumuona zvekuma 10-11 dzemakuseni akagara pamba pangu pagedhi pamba pangu pamabhani achiramba achitera mubvuri aine musikana wake waanga ainaye. Atera mubvuri kudaro so bhaambogara. Ini ndo pandakatotaura namadzimai ndikati chiko chinombonatsa kuitika chero nhasi kuti munhu anobva auya bhaagara apa adii kusvika pamba. Madzimai bhatoti imi zvinhu zvacho munozoda kutsvaga pamurumichi nevanhu siyanei nechi nemunhu. Ndakutongodini hangu ndakutongoti regai ndidi hangu regai ndinyarara. Pandatonyarara bhaagara ndofunga akagara zvimaminitsi zvishoma. Ndopandati anhu aya araramba richiyapo arapa apa. Pandatodaidzira ndikati paite apo pakaita semunhu hapana kana akadairapo. Asi zvakaratidza kuti vanhu vanga vanzwa kuti pane zviri kutorwa nemurume ari papi.
arapo apa. Nguva iyoyo vanhu ndopavakabvaita sei, bvawabuda bvawadzika nemusikana wake upi iyeye, bvaaenda haana kuita chinguva chakawanda, babva aita sei futi, bvaadzoka taura kuti inini ndini andiri kusipotwa inini mudhudhudhu wangu, ndapinda here, ndabuda here, ndapinda here, ndabuda here. Bvaadzoka futi, bvaaunyapa bata chimudhudhudhu chake futi parodhi pamba pangu paya futi. Uyu akutanga futi kuteratera mumvuri, angaenda musikana wake, angaenda aega. Ngati nhasi kuchigo chinombonasa kuitika chero kusvika zvekumanheru zuva rodoka, ndakamuona ine vamwe vanhu ivavo handitovazivi vanhu apa. Vanhu ivavo bvavauya bvavamira parodhi pamba pangu paya pamabhani paya yeye vakatora nguva vari papi, waripo wachitandara waripa papo, wachitandara waripapo kusvika ini ndakazoti nini rega endise mudziyo wangu pai mumba, zviri mumadziso mavo vachiona, nekuti pfumvudzaka yanga isati yanatsa kuwako, kwave nepfumvudza shoma ndakasvika ndapaka chimudhudhudhu changu paruwanzi kudai so, madava tochiti regai ndipinze pai, regai ndipinze mumba. Ndatotaurira madzimai paya ngatipinzire mbudzi dzenyu pai, mudanga dzinozokunetsai, ndiri kuda kudii, ndoda kuzorora kana muchida kubika mudii yenyu, moita zvekubika. Ivo vangoripo pamba pangu ipapo, wari yeye, ini ndakazosvika kuzoenda koorara, wangoripo chete. Pandakazomuka ini ndofunga dzekuma2 dzeusiku, ivo ndakagumisira kuwazwa vachitaura ndofunga zvekumaraundi 9-10 wari ipapapo. Pandakazomuka ini zvekuma2 dzeusiku ndikuona dhoo rangu randakakiya mandadaisa mudziyo wangu ka hamusisina mudhudhudhu, rakasiyiwa rakavhurika, kuda kudai mudhudhudhu wangu hamusisina. Kuchiiko chaitika panapa, titorina madzimai paya nyaya iripo ndeyekuti regai ndimhanye baba mumina wangu ndiende kutaura kuti wakomana mudhudhudhu wangu watobiwa, nekuti ini ndakavhara padhoo apa ndikakiya ndega padhoo pangu pemudhudhudhu, ndaitoda make sure yekuti ndinofanira kukiya ndega. Ndatomhanya panext dhoo paya mumina wangu ndatoti mudhudhudhu wangu wadi tiripo. Iwo unofunga kuti munhu aswerapo angabe here handidi mbavha ingade kuzviona kuti izikanwa oswerapo kusvika nguva yavari kutaura yese ozoba, iwe uchitomuona uchitaura naye achitokuona kuti uri kutaura naye kubva mangwana kuma11 kusvika kuma11 chipo chezuva rese aripo, ozokubira iwe munhu iye. Zviri practical here zvaaita mandezvekuti aiti akaenda odzoka, ndozvati kuti kudzoka kwake hapana kuhwanda kwaaiita, nekuti munhu akanga achitouya pazviri pachena achidii, then munhu iye ozokubira nekuti zvaakaita ratidza musoro chepo papo achitati zvakamboitika futi pamba pangu, kana kumubvunza kuti sinzi ndakavaka musha wangu gumbo rake rinoziva here pamba pangu. ndozvatokuta kuti umbowo dzidzizoika kana mapurisa asina kumbotora umbowo hwako hwauri kutaura, because hati wakautaura kumapurisa. Ndakatomhanga tiri kumapurisa, mapurisa akati pakuferefeta kuti tinatsoakatoona kuti hapana munhu anoba haangasweri ari pachipa ari kuda kuba usiku iyoda kuti takazouya umwe musi uyo akanga iri reconnaissance, even anoita reconnaissance, munhu hauiti reconnaissance uchionekwa uri pachena chena chidzoka wozomira wachitaurisa zvautonzwa iwewe kuti vanhu vari kutaurisa iwe uchiregera kuti wabvunza kuti ko muri kunyanyotaurirei chiiko muri pamba pangu, wabva makuseni kusvika ndakutorara kuma10 muri pamba pangu ukatadza kumboenda ndo wako nofurani. Ndakatodaidzira kuti ko nhasi paiteiko apa, andakandidairapo wakadii kuti kuendapo ukapawata. Ndakatodaidzira inini kuti ko nhasi pambonasa kuiteiko pauri kuswera pamba pangu apa, handina akandidaira ndonguva yakamuvha akadii akabva abuda bvaaenda bvaazodzoka chimanheru ichochocho ndokubva amira futi akanga atono umwe munhu wanga inaye, anga asiri ega, akanga aine vamwe vanhu wakausi kuhwanda dai kuti wakaditorera
taitomboti zviri nani wakatibvutira akanga zviri nani nekuti vanhu vaswerapo ozo aswerapo anzi makaswerapo amene pamwe neanzi ukangodaidzira chete hauna kuti ibva yapo wakamborisinga ngwazwe mapurisa asina investigation yaakadii yaakaita because statement yavari kutaura iyo hapambori kana kudai mambo mukabvunza mupurisa wenyu musi waakauya uko akatosvika kutode mupurisa akanga achiferefeta nyaya iyo saka toipa mapurisa akaaferefeta nekuti iwe une umbowo I think kana wakataura umbowo hwako asi kana dai nandiri mupurisa handioni kuti pane uyu akanzi ndiye akaba nekuti hapana mbavha haingauyi yoswerapo the whole day because akitanga kutaura atanga kuti bhaiki rakapiwa musi wa 10 October gore rapera handiti zvaandika zviri mumaziso mangu pachine kubaira kuti utore ata zvakaitika achitozviona zuva zvakaitika ukazoti uyu ataura kuti azivo wakazoti wakaenda ukanomuona kun'anga kuMalawi kuti uchida kuenda naye kubanza chokwadi zvakaitika ndezvekudai so kana zvaari kutaura zvekuti inini ndakaita zvekumubunyikidza handina kuita zvekumubunyikidza pakuti izvizvi handei kuzototi azotodaidzeyo vamwe wake kunga vanhu muri kuwirirana pane zvemunamudii iwe uchienda kuna chiremba iye anoona kondomugadzira uyu kana ari akazviita nekuti mukuferefeta hazvibudisi umbowo hwako haubudi but kana uchiti ndiye chienda akaona pagirazi chiremba iye akaona kuti amugadzire kuti adzore ega chiriivo anotiende kumba kwavo kunomutaura ndada kuvhunzawo kuti magariro ekuti wakamuona akagara akaswera achingotendera munhu wako iye uyu ane chimiro chipi munharaunda ane history here yeumbavha kana kuti ane rekodhi here inozikanwa kuti ane criminal record yeumbavha azvi zvinoenda kuita kuti uzive kuti munhu ikoyo imbavha kunga akubira akabira vamwe iwe hauzokwanisi kumiririra apa kuti uti iwe munhu imbavha mushure mekunga abira umweni chinhu akambosungirwa here yeumbavha ani iye handizozivi hangu bainga upenyu hwake kuti zvakamira sei nhau yako yekupuma wakapuma munhu usina evidence yekuti ndiye akadi akaba nekuti evidence yako kumapurisa even mapurisa muna October kusvika izvozvizvi anotadza kuti aferefete nekuti evidence yako hapana painodida kuti ndiye akaba nekuti hakuna mbavha inouya yoswera iripo muswere wese yotorara iripo yozomuka kuzoba nekuti yo kuma 10-11 kwauri kuti wakarara ingoripo ende wachiita noise for that matter vaiti wakanga wakawanda but vaitotaura nyaya dzavo sekutaura vari kuita vachitoseka zvinotonzikwa wozoti wokubira futi ipapo hationi paine umbowo unobatika kuti ndosaka mapurisa akatotadza kana kuinvestigate from October kusvika inoti hamuna February dzokera kumapurisa kundope umbowo iwo toona kuti vanosimudza here kana kuti zvawati iwo nachiremba wako akati ngandogadzireka munhu akakubira auye ega kuti adi areure inini mamboka nyaya yangu inini pakuti
mimi mambo kana mwini zvemunokwaniswa kuti munge muchidino. But watuna chiremba ka akatoona akakuisa pagirazi akaona kuMozambique. Ndofunga ipapa paatauroreko ina anopapindura paipapa. Ini ndakamutaura ndikati kwandakafamba inini zvakaitika pamba pangu maswirera wakaswera uchiita zvakaenda kodini zvakaenda kobatwa zvakanzi chipa wakafamba zvakanzi munhu iyeye akatoswera pamba pamba pako achiti akapinda obuda akapinda obuda. Saka wadi kuti ngagadzira ndosaka inini ndiri kuchema kuna mambo kuti mimi changamira iyo sato wauya uyu ndiye auya kuti mangara kuti inini handina kuti ndungu akaba. Ndizvo zvochangamira izvi nekuti tese isusu tiri wana wenyu tauya kwemuri changamira. Inini ndiri kuti amunouya here zvemunokwaniswawo kuti dino isusu kuti zvibude pachena kuti inini ndine mhosva kana kuti iye wacho totofungira kuti ndiye anogona kunodaidza chiremba wake ouya upruvha pamberi pedare kuti uyu shuwa ndiye akaba because zvakatoonekwa uchiita basa rake achisimbiswa nedare kuti itako basa takupa mukana ndakutendedza ndini mambo ita basa titakuziva kuba kwakaitwa mutobheri. Inini changamire nyaya yangu inini iri pakutika isusu tiri wana wenyu zvinhu zvinofanira kujeka masaidi masaidi ese kana muine zvemunokwanisawo imini kudii kuita nekuti ndingadai ndikaenda kotora chiremba wangu uko zvinoita ungafanika inini ndataura nachiini naye hamuna zvemunokwanisawo here kuti ita isusu changamire savana wenyu wauya kudarira mambo. Vangu vanezvogona kuita vanogona kutoitira kunhu wakapfuma dai ungori wakauya kuna mambo kutaura nyaya iyi vaigona kubatsirwa but uyu ndiye auya usiriwe wauya kudai saka iwe ukutoziva zvauri kuita uyu ndiye atouya kuzomangara kuti uri kumupuma dai uriwe wauya kuzomangara zvezviri naye vaigona kubatsirwa manje wakapfuma ndiye auya saka iwe unoda kubatsirwa iwe uri kuziva ko munhu akatora mututuloko. Inini ndiri kuti zvinhu zvijeke iye aripo mandu arikuma mubvunza kuti uri kuti here uimba pakati eimba kurati haana kunzvenga kuti uyu ndiye akandibira mudhudhudhu wangu ari kuti uyu ndiye saka ipapo pari kunzi hapana here simba remambo kuti pagone kujekeswa nekuti uyu ari kuti ndiye makati aiwa wakapfuma asi uyu achi kunongedzera uyu. Inini ndiri kutaura kuti inini pamashoko ataura hapana ipandinokwanisa kuti ndimuti imba. Mashoko ane investigation iriitwa nechi nepolisi. Polisi iri kutotadzawo kana kuti iburitse kuti uimba. Handiri kuona. Tikwanzwa iye right. Makira chakano ini ndinotoona kuti munhu ari kupindura nyaya yekuti akuziva kuti mudhudhudhu wakabiwa handisi kuona chokwadi ari kana pava pari pamba pake paswera munhu angadaidzire haana kutombosvikapo muri kuiteya wadaisa kuti muri kuiteyo pamba pake chaipo chaipo handisi kuona kuti aritaura chokwadi ithreat yaari kuita ini ndinowirirana nemutongi ari kutotaura changamire ndiri pamba pangu ndada kuzvitora inini kuti ndiiti ndini uyu ndokumisa mubvudzi dzangu ndikachiona kuti inini ndiri pamba pangu munhu ouya oswera ari pamba pangu the whole day achingoita in and out ndingasvika here pekuti ndakaenda korara iye munhu uyu achikundoti inini achikungotaura ari pamusha pangu handifungi kuti zviri practical kwa izvozvo varume titaura netese tiri muno kuti ungaenda here kundorara uchisiya vanhu vari kutaura pamusha pako muyadhi mako vari kutotaura varipo unless uri kunditaura kuti panga paine chimwe chitiko changache panga paine hwavairi pamba pako ungati anekuti vanhu ndakangosiya vari kumwa hwavo ungati vanhu ndakangosiya kuti vanga vari kuita chakati but kana pasina chimwe chitiko changa chiri kuitika pamba pako ini chokwadi ina handiendi kundorara ndichisiya vanhu vari kutaura vari muyadhi mangu inini ndo mafungiro vari pamabhani padai pamusoro iyi inini zvakaita pamba pangu pane rodhi inodzika kudaiso saka zvinhu zvacho haufungiri kuti
munhu angaita zvinhu zvakadai because vanongangorwa ndokudini, vanongangorwa ndokuziva. Saka pane rodhi inodzika kudai so, parodhi ipapa pane mabhana angu ari muyadhi mangu kudai so, musaidhi meruwanzi kudai so. Tarisa muchinda uyu munhu abva nateni aenda adzoka handiti iyo aenda azodzoka futi ane vanhu kuwaona akazouya aega ndo kuzodzoka futi ane vanhu. Saka chekutanga ka ndirini unotofunga kuti munhu uyu ari kudara nemukadzi wangu iye ari kuramba ari kudii. Saka munhu iye unoita sei, unotoita sei nekuti hapana murume anoda kuti mukadzi wake ararwe naye. Ipapo pari kunyanisa kuti hamuna here rimwe daka sevanhu vagarisana naye yamakambotadzira nawo? Ini handina daka naye bengi. Muti anotogara kuvhage 50 51 tuze nemarazo. Ini ndiri kuvhage 70. Which is munhu wekure. Kuti utomuona aswera ari pamba pako the whole day. Wosvika pakundorara ari kungoti hini ari pamba pako. Haumu approach. Pamapotara kuchiti ng'anga yawakabata yakakuaprovira inokwanisika kuti inini ndiende kung'anga yangu ndoya naye kudare kunoku yotaura kuti ndiyogona kumureza kuti aiwa ngaandochichite mashirikiti ake kana ari munhu anoona anofanira kuti agadzire amugadzire so that munhu akabeba nekuti akaba mushonga unobata pane mhosva akamubira uyu aunze mudhudhudhu ega ndo baratoa ndo kuti auye akakoya akanongotaura seizvozvo zvine chi kamambo tiona kuti kuda kunzvenga mhosva yaakaita yekupfumawo kuti wapfuma munhu pamba pake ukamuendera nousiku mhosva zvokutoti kunyangwe namapurisa iye ndiye aitosungwazve mapurisa atori nemhosva yekuda kuenda kundotora munhu tondokidnepa zvokudai uyo asina kutora wanina wake nevamwe dai wakatora uyu neusiku wakaenda naye kuti akuenda kubata mai haungaindi nemunhu kundoita izvo. Saka kutori nemhosva nekare yekupfuma munhu kutoti wakakubira pakati peusiku. Pamusoro weki ingati panguva dziri kutaurwa idzi inguva dzakazongoendererawo isusu tiri papo tiripo. Wasvika pamusha pake nguva ndonga takasvika zvekuma9 pakati peusiku. zvakaziva kuti todhilei yenyaya yekutoti isusu takatoti hatisi kuita zvinhu zvekumbonyikidza chiba isusu. Munhu daidzawo chi waning'ina wako nehama dzako hautorina nekodzero iyo yekuti toenda uchindomutaurira kundotora munhu ikidnapping ndoyari kutaura ikidnapping. Iwewo kana wakutoenda kuti iwewo uya tiite zvakati chekutanga zvawakanga wagona kuenda kumapurisa ndakabirwa umbowo wangu wakati suspect yamudini dai papa ine umbowo mapurisa akadai akatomubata kare akatomupfigira akatomutonga then tochizoya kuno for compensation but mapurisa ane umbowo wakapa ari kutotadza kuti apa amubate. mambo ndechekuti isati sikunzvera kuti yakati tinacho chokwadi kuti yakatibira nekuti akanga aine vamwe wake waanofamba achitamba njuga kuyana kupi anofamba achitendera nzvimbo dzese veitamba njuga ndo vanhu vakabarina mudhudhudhu ndiye chokwadi kuti ndi chipeka umbowo wacho chokwadi chinogona kushaika mambo nekuda kuti mabira akaita ndekuti akabukana mapurisa anotadza kutsvaga kuti tobata sachogozoita chokwanisei kana munhu mapurisa achitadza kumubata. Ndosaka ndimi mambo mauya mutiyananise kuti kana pane kukumana pakati pevanhu vairi motigadzirisa nokuti ndo nyaya uyu kana tine mhosva yakabatwa naye kuti isusu tamukuma anditika tomuripapa unonyora munofamba
kuti ndosvika pamba pemunhu makaita nesiporo here inini kubva pamba pemunhu indinawo mudhudhudhu unonyora kuti wakabva pamba penyu here mudhudhudhu wande munhu zvakafanana nemunhu anoba mombe angaenda kuisungirira mudanga make here aba mombe yemunhu aenda kuisungirira mudanga make umbowo hwacho hunobatikati hatisi kuona umbowo yechi hwatadzikwa nemapurisa akatrainwa kufefeteredza nyaya dzekriminal. Tiri pakumba handisi kuparamba sezvo nyaya yauya kwamuri kana mati isu tamupuma asika tizazive kuti kupuma munhu kunongedza munhu uisina chokwadi kuti ndiwe kana tiripo pakuva imi titizazisira ivo kuti dai ari uyu auya kuzomangara kuna mambo mambo ndine chokwadi chekuti ndiye akandibira tipei vanhu wenyu vanotivheneka mambo oburitsa vanhu vake movhenekwa zveshuwa iwe wakadini wakaba so kana watipanye zvakuda zvekuti bodini zvina haasiba zvauya auya ngewo makapuma ini mungoti ndiye wacho hapana ndichiona kuti umbowo hwaanotaura varume vavo kuti tine umbowo pasati pane umbowo mapurisa achiri kuferefeta kuti atsvage umbowo. Chechipiri ivo kana vachiti izvona wane chokwadi chekuti uyu ndiye akaba ivo ngavauye vamangara kwete kuti isusu ngationa nezvetaura uyu kuti ndiri kupfuma ava vasati wane chokwadi chekuti uyu nekuti kana pasina zvinobatika hapana chokwadi. Ini ndikakutsanangura pandanga pavakauya varume ava pamba pangu usiku inini mangwana wacho makusese zvinhu zvakandikashamadza kuti vanhu vandiringa panapa usiku ndakatanga kuenda kwasabhuku ndasvika kwasabhuku akatipa advhaisi zvikanzi inini tsana masvikirwa pamba usiku vanhu vanogona kuuya kuzokutorai sevhireji magona kuuya kuzotivhisa kuvhireji nokuti mangwana dzimwe nguva munofuma musipo nenguva yavava imi michiendai kupolisi munoisa ripoti kupolisi ndasvika ini ndaisa ripoti yangu polisi yakanditi ingawani tauzen aka yakamhangara nyaya yake panapa mapepers akaenda kucid office kwatsaka cid office ndi irisecha mabike plus chinhu chiri kutadzisa kuti bike rake ribude nhayo kuti bike rake harina tsamba yekutengwa naro dai rine bhuku takamutuhya nebhuku ndikoti bike rake tikwanise kuwana masechere ekurisecha saka ino pasina bhuku bike rake torisecha sei atina masechere atinokwanisa kuita sei aiwa iwe yakutaa zvakataurwa nepolisi polisi yakaona but arikutaura zvakataurwa ronzi bhuku harisi bhuku rebhaiki bairiro bhuku iro iyo imanual yauri kudatarira bhuku ibhuku rinotorwa model inhamba chii zvese ndo bhuku iyo imanual kana iri yamaha ese manyamaha anenge ane chibhuku lechi chimanual chimwe chite harisiri bhuku ravari kutaura ravari kutaura ibhuku motikari ine bhuku bhaiki rine bhuku handii uri kuzvinzwa saka harisi bhuku ravari kuti bhuku iri uyu ari kupa correct statement kuti takati uyai nebhuku so that tione kuti mudhudhudhu wake engine number ichi iyo chassis number ichi zvinoonekwa pamudhudhudhu ndo ripoti yaari kupawo nemapurisa paakaenda iri wrong way. pamusoro nechangamira bhuku iro kairo ndakadaidzwa nepolisi bhuku iro ndikatoenda naro engine model engine code zvese zvirimo ndakatoenda naro kumupurisa ndakatoenda naro kumapurisa ibhuku reengine wakatonditi kuti tifambise nyaya yako kuti tinyorese kucid uya nechi uya nebhuku ndikatoenda naro bhuku ripi iro riri so zvaari kutaura bhuku zvezvatiri kutaurira kuti harisiri bhuku imanual uri kupanzwisisa that is a manual. Ndikunzwa kuti wane upo wakazara wekuti ndiye akaba
nekuenda kumapurisa kwamakaita nekubuditsa mabhuku manyoyo kuti yamwenaye kana paine umpo uyo ari kuitei paziwo. Mapurisa akati zvinhu zvedu zvine process zvemabhaiki zvikezvi ndezve-CID tiri kunyora mapepa ako kuti aite sei. Ndo zvatiri kuti investigation iyo yekuti iri kuitwa you were supposed to wait up to now uri kudzokera mumapurisa kuti nyaya yangu yaapapi handifi. Ungadai usumuka uchindopuma ndo pane mhosva yako kuti uri kusumuka uchindopuma chii waifanira kuenda kumapurisa nyaya yangu yaapapi. Inga musungwa wangu ndakakupai 1 suspect yangu ndakakupai 1 muri kuita sei naye. Kana mapurisa achitambira zvinenge zvabva kun'anga wotambira kaiko wochimuconvicta nazvo handiti. So pane kunyangadza 1 kidnapping yamakange maakuita inovhariswa criminal. Tikamuta kuti iwe sumuka iye mapurisa akatoregera anoripota nekidnapping wakatotadza basa. Wangadai wakatokudaidzai nekidnapping yamakange muri kuda kuita. Maybe wakazoregera kuti haina kuzoita. But motoita laki kuti haina kuzoita nekuti makange muchabata nekidnapping yake uyu. 2 muri kuenda kundopuma munhu. Imhosva yauinayo yekundopuma munhu pamba pake ende huri usiku muchida kuita kidnapping. Imhosva dzamavakutodii. Mambo ininika chakazondipa inini simba rekuti ndinatse kuenda pane mukomana uyu kubva pekutanga pane zvakaitika pamba pangu. Ane muzukuru wake uyu musojo mukomana uyu. Muzukuru wake uyu akanditaurira inini kuti akatanga aona mukoma angu obva ataurira akati wakomana sekuru angu ndiwane bhaiki rani mutorega muzukuru enda iwe zvese izvo enda mune huko ende kumapurisa kuti ndaiti musoja uyu akanditaura kuti ndiye ane chii ane bhaiki zviri pachena kaito. Endei zvese nechi muchinotaura kuti chii whether akaba kaunti haana kuba mambo hapana ari kutaura kuti apa judgment iyoyo nekuti munozoenda muchinopa judgment mambo wakatoti chii akaba. Vanobvunza kuti mambo wakazviona papi kuti akaba. Iwewe une munhu akatouya achitaura kuti akamuona uyu kuti akaba. Chii ritori kumba kwake kanhu chiri kwakati chienda kana evidence kumapurisa vondoipira mapurisa kuti uyu iye wacho otoro ochitaura pachena nyaya yako yakudaka pachena osungwaka. But iwewe chauri kunyangadza kuenda kundopuma uyu ende muno mudare matobvumwa muri 2 kuti tiri kutomupuma tine chokwadi kuti ndiye akaba tiri kutomupuma. Iyo ochiuya nawo yake kuti muri kumupuma ende matomupuma pamberi pangu. Ndotoona zvesho muri kutomupuma nekuti mapurisa haasati apa verdict. Hamusi panzveka ndo zvatakuripisira yekuti muri kupuma munhu zvisina umbowo ndokupuma ikoko. Mambo inini chichemo changu chachiri pakuti imi mambo amuno ere simba imi ungadai wakauya kana maida rubatsiro ungadai wakauya takakupa rubatsiro asi apa uyu ndiye auya kuti muri kundipuma ende zveshuwa muri kumupuma nekuti isusu tatoona matomupumiro futi munomudai. Hapana kuipa mambo sematongera maita asi isusu kuti muchiitonga isi titoronga toda kuti tiende tiende mutifambiti munouya tonga wari kupuma ende watopuma pamberi pamambo munhu tobvera tomangao basi mambo ichokwadi vari kutopuma munhu nepamberi pedare
Saka imhosva yawakaita wakandokidnepa munhu usiku, dai asiri wanina wake wakazomudzora sezvo akazondoripota kumapurisa. Saka vanobvisa mombe yekuripira uko nokuti haigona kutomuuraya pakati pousiku. Vanoti kama senyaya yewari kuti wari kuziva kuti ndo zvakaitika, waine umbo hwakakwana unozviti musoja, asi havana matanho akasimba vavakatora kuti zvavo zvipinde panzvimbo. Nyaya yekuti kupfuma munhu pamberi pamambo zvine zvazvinoreva. Kureva kwacho kune mushango unotaurwa namambo wekuti mambo wanyarare mudunhu mavo kuti wafana vantu varume ava dare ramambo taikumbira kuti rikaita mbudzi nhatu dzemaromo chekwa dziwane apa zvaita. Asi ivo manje vachikuda muno vamwe vachienda kana nhasi ngavachimangara nyaya yekuti mambo muvabatsire kuti mudhudhudhu utsvakwe kuseri kwechuru. Ndira kudzoka kune wataura nyaya yekuti pabviswe mbudzi nhatu. Iye wacho apumwa wacho pacho zvake anofanira kuripirwawo, asi iye ndazive kuti kana yakazoonekwa kunzi ndiye chikwada nembudzi, muripo wako uchazokura kudarika zvanenge aripirwa. Saka inofungidzira kuti kana ari kunzi mbudzi nhatu, iye anofanira kuonawo mbudzi nhatu dzari kuripirwa. Right, now iri kumapurisa. I think mapurisa achine kuferefeta kwaari nekuti pamwe tinoti nhasi tamupurisa toti haana mangwani, pamwe mapurisa obva azobata ainaro zviro zvadii zvazowanikwa ainazvo. So tinoti dare tombomira zvekubhadharisana, nyaya idi ipedze kuferefetwa nemapurisa. Sezvo ari kutaura kuti vane umbo hwakawanda hwaari kutaura munomu kuti even muzukuru wake musoja ari kutotaura izvozvo, anotoziva kwarakaenda neevidence yavari kutaura kuti wanayo. Tombovapa benefit of the doubt kuti iyezvezvi wombosimuka, tovapa nguva yekuti todzwa kuti mapurisa anenge apedza here kuti atadza here kuferefeta kwavo. Then wazotadza wozodzoka toenderera mberi nedare. Pari nhasi tomborimisendeka pasaidi, hapana watinopa mutongo. Tinoti chimboendai moita further investigation since iri kumapurisa, motibatsira mundopa umbo hwamuinaho hwamuri kubhirivha kuti munahwo kumapurisa, uye umbo hwamuri kubhirivha kuti munahwo kudzin'anga dzamuinadzo dziri kutaurira izvozvo, momboenda ikoko. Then tombokupai 6 months, ndodaira kuti mapurisa anenge apedza, then munozodzoka tobatsirana. Ndandozwa kuti pa6 months dzamataura nesangano ndikuziva, asi taidawo zuva rekuziva kuti 6 months dzacho dzinokwanira padate ripi. Okay. Like 6 months. 9 August. Auya netsamba yokuti mapurisa nechii nachitwa mapiwa length time. 6 months,